Mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachirongwa chenyu NHAI PASTOR. Ichi chirongwa chenyu chamunokurudzirwa kuti mutinyorere nekutitumira mibvunzo yose ine kunetsai. Isu tinozama kuipindura nepatinogona napo tichishandisa textbook redu rinova Bhaibheri. Ndine mubvunzo wandinawo pano watatumirwa uri kubvunza kuti Nemhaka yei Mwari vachirovavana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Nemhaka yei Mwari vachirovavana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Vana vatadzei kana zviri zvivi zvana baba. Da kuti tipindure mubvunzo uyu kubva muBhaibheri. Tikaenda pana Numbers kana kuti Numeri chapter 14 pavhesi ya18. Shoko raMwari rinoti pano apa, the Lord is long suffering and of great mercy, forgiving iniquity and transgression, and by no means clearing the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation. Saka panapa vhesi riri kuti Mwari wedu vari long suffering, vane mutsa, vane nyasha, uye zvakare vanoregerera zvitema nematadzo nekuclear the guilt, but vanoshanyira zvakare vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechina. Kureva kuti Mwari imwe attribute yavo ndiye kuti vanoregerera vakazara nenyasha. He is merciful. But panapa pari kunzi the same God vanorova zvakare vana nekuda kwezvitema zvevabereki vavo kana kuti vana baba vavo. Pane masides maviri aMwari. Kune the love of God kana kuti rudo rwaMwari, kwozoita zvakare kutsamwa kwaMwari. Saka these are two sides of the same coin. Saka haungakwanisi kungotaura rudo rwaMwari wosiya kutsamwa kwaMwari. Kana tikasagamuchira rudo rwaMwari, kutsamwa kwavo kunobva kwapinda. But Mwari vasati vatsamwa vanotanga vatitaridza rudo. But tikasagachira rudo rwavo, then kutsamwa kwavo kunobva kwapinda. Saka hatifaniri kungoparidza kutsamwa kwaMwari tisina kukusanganisa nerudo rwaMwari. Hatifaniri zvakare kungoparidza rudo rwaMwari tokanganwa kuparidza kutsamwa kwaMwari, nekuti zvinofamba pamwe chete. Chiri kutaurwa panapa nevhesi pana Numbers 14 pavhesi ya18 ndechekuti vana baba vane simba over 4 generations. Simba ravo rinoita span over 4 generations. Saka chauri kuita kana kuti chandinoita sababa chinogona kuva personal, but it's not private. You pass it to your loins, you pass it to your sperm, and it will have an effect on your children. Ska vhesi iri kuti pano apa sana baba, we are supposed to be careful in what we do, because we are carrying the generations that will come. Ska kana pane kamwe katsika kaunongokaruka waita but usingakanzwisisi kuti kari kubva kupi, zvakakosha kuti unocheka history yako. Pamwe kune vamwe baba vanga vane musikanzwa, vanga vakaganga, vaiita zvakaipa, saka zvinhu zvacho zvava kuuya zvichibuda nepauri. Saka what am I trying to say?
Mwari vanorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Saka kana utori baba, ziva kuti wakatakura rudzi, unogona kuponesa rudzi kana kuparadza rudzi nezvaunoita. So we have to be very, very careful. Ende kune dzimwe mhuri dzakapinda mweya yemadzinza yakaunzwa pamwe nana baba vanga vane musikanzwa. Mwari vari kuti pano apa vane nyasha. Mwari vanoregerera, vanogona kutipa kuti titange on a fresh page and live as if pasina chakambokanganisika. Saka ma-generational cases anogona kuuya on your children kana grandchildren kusvika pachizukuru chechina, zvichibva pakuti iwe wairarama sei. Saka ngatiraramei upenyu huri nane so that vana vedu hava-inheriti ma-challenges atinenge taunza mugeneration yedu, but vano-inherita ma-blessings kana isu tichinge tichiita zvinhu zvakanaka. So Mwari vanogona kuita stop that case. You can actually make a decision and say kuti it's my time. Yes, vana baba vangu vakadai nekudai, but from me on I want to have a generation that is clean, and Mwari is ready and waiting to forgive you and to give you a brand new start. So what we get from this passage is that sana baba tine responsibility huru, and zvatinoita zvose atingozviiti personally. It can be personal, that's what I'm trying to say, but it's never private. You are passing it on to your loins, and it will affect your children. Kurati wekana uchimbomwa doro uchimwa kaso, chizukuru pamwe chinozouya mberi uko, kaso haichachidhaki, chavakuda kutomwa tumbwa nezvimwe zvitori serious, chopinda mumadhiragi akaoma. Saka sana baba, let's be careful, let's be responsible. Mukacherechedza izvozvi tiri kufa nokuda kwechitema zvichibva paziteteguru redu Adhamu, but Mwari nokuda kwenyasha dzavo vakatumira Ishe Jesu akatifira pamuchinjikwa. But Jesu haana kufira ma-consequences echitema, vakafira the penalty of sin. That's why we still die, that's why we can get sick, that's why tichigona kunetseka mupasi rino ratiri. But zvese zvaitwa zvapera, pachauya Ishe tichadzikinurwa kubva kumiviri yedu ino ine ma-weaknesses akawanda. That's why Paul achinyora kuna vaRoma achiti we are waiting for the redemption of our bodies. And zvinoitika kwatiri zvokurwara nekufa izvi zviri kuuya kwatiri zvichibva pazibaba redu, zitateguru redu ziguru rinova Adam. Saka sana baba, let's be responsible so that we don't keep on passing iniquity to the next generation. Mwari vakomborere kuerengwa kweshoko ravo vave nesu. Tongoramba tichikukumbirai kuti musubscribe kumaplatform emantara, pangava paYouTube, pangava zvakare paFacebook. Ngatilikewo mapages edu nekumashare nevamwe so that tikomborerwe takawanda. Amen.